ko imi mamunokurohwa kana kutorerwa zviro apa vakarova because anditi vanga veda kuti kana one by one ngabudise 100 asi mari yese yomapera kubhadhara transport kutanga muvi apa meda kuti ko mujambe border mubudisa futi imwe matoperehwa laki inini hangu andina mare ndakambosala kana nayona ndakazotiko ndaguma muSouth Africa nzara nditsvake ukubvunza apana mapassport acho futi ukariwana passport racho zvodwa kuti ko 1 month unodiwa kuti uende paporter gate oguma wopuwa mazuva visa permit yacho every month. Saka mari yacho unenge uchiona kwari. Makadi muri yeZimbabwe, Zita Dumisani Mulambo Mafanise, ende tinokutambirai pa your favorite program Across the Border. Tiri pano tichitandara tiri tose pa Dumats Films. Kana usati wasubscribe, chidzvanya subscribe button kuitira kuti usazojambwe nemamwe maepisodes anotera. Nhasi tina mukoma watinawo. Usazojambwe nechirongwa chinotera. Neavo vanoda kushare nyaya dzavo tibatei. Atinei kuti uri kuchipinge, uri kupi, uye kuuya kundoshare nyaya yako, it's for free. Kunyanya avo vanenge vachigara around Joburg or Gauteng province. Sezvo murimo matiri best. Asi kana tichizosvika kuma province enyu, tichakuzivisai zvakare pano pa Dumats Films. Sekutaura kwatakamboita pamazuva anotera apo tine chirongwa chatichakupai pano pa Across the Border apo patichange tichisanganisa vose vamakamboona kuma episodes ekumashure vari panzvimbo imwe chete tichikurukura navo tichiita follow up nenyaya dzavo kuti vakazosarawo sei, vave papi, vari kuzvigona sei. Nhasi it's a special episode. Tina mukoma wedu anobva kuMozambique anotaura chirudzi icho chinonzi Chindau. Saka mukanzwa ndichinyanya kuindarakta nawo kuzama kuti imi wacho munzwisise uye tigaidhane kuitira kuti musapotswa nechirudzi chavo. Chingave chiri Chindau chakati dzamei but tichaita kuti mugone kunzwisisa. Ngatipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongo chigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso chinorongwa nemadowa nzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodhi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvo ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise, tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold. Makadi baba. Tiri nane imwimwe baba. Tinofara here. Tinofara nini ndinofara mudara wangu. Ndiyo. Zita tikati tikutaura nani nhasi? Apa zita panozi Petros Mudlui. Petros Mudlui. Petros Mudlui anobva kuri? Mozambique. Sofala Alright. MuSouth Africa ari kugara kupi? Ogara Tembisa. Alright. Tingati Pedros munhu ane mhuri here kana kutayo?
ya ndine mhuri nemukadzi, ndine mhuri vana vanokwana 4 ya nomukadzi vatoripo pamba izvezvi. Umwe wacho vatonga vari 5, umwe wacho wakashayikwa ane gore ne4 months ari wechikomana wakatoshayikwa. Tine urombo. Saka Pedros akakurira kuri cheko. Ne ndakatokurira Mozambique. Alright. Ndakakurira Mozambique. Kusofala. Kusofala. Ndozouya muno muSouth Africa 2008. Alright. 17/7/2008 ndotouya muno muSouth Africa. Ndakatotorwa noumwe wakambouya muno makati katendei kuSouth Africa tende tombotsvagawo kuti kuti ndezvipiwo zvinobudirira iwe wakutozvionera wega ngokuti vakawanda vakunenda kondotsvaga ikoko ndotouya muno. Ayo, no problem. Tichauya panyaya iyoyo yekuti makauya sei. But tiri kusofala isusu hatina kuziva nezve kuMozambique. Sofala tingati inzvimbo kuMozambique inotaurwa chirudzi chakaita sei? Mozambique kusofala vanotaura Chiputukezi, Chindau, ndoti ndozvo ndotonasa kutoona kuti ndozvotaurwa muSofala. Alright. Samuri kusofala uko makakurawo sei? Makaenda kuchikoro here? Mukasvikirawo papi kana makaenda kana kuti makakura sei? Ya, inini kuchikoro ndakaenda ndajicha paMangubwe kana paDongonda pachipapava. Ndajijepo asi ndakasvika pagrade 2 ndotozviregedza zvokutodzidza zviyazvo. Ndotoona kuti kunoenda vamwe uko kuSouth Africa kunoko ndo zvingatondibatsira hazvo. Ndototsvaga kuti ngazvipi zvinondonda hwema. Tingati chakakonzeresa kuti muregedze chikoro? Chakakonzera kuti kundiregedze chikoro ndechekuti ndakaenda kotarisisa kunasa kuonesesa straight amangu zvanga zvisishata. Ndakaenda koona kutiko lalamiriro ndiri kuita pamuzi asi ronapi rinofanira kuti riitike. Ndanyatevera chikora hazvina zvazvinonibesa. Kana muchiti pamuzi ndo pamusha pamusha alright. So imimi chii chaida kukubatsirai pamusha? Chii chainetsa pamusha kuti muti hapana zvaikubatsirai? Zvainetsa pamusha ndezvekuti apa chekutanga kokuenda kuti kotende towana kumwa mvura koenda kocherwa kunodiwa mabhasikoro. Hapana bhasikoro. Ndanga ndisati ndakura kuti ndikwanise kushanda kuti ndingatenga bhasikoro kuti ndende ndochera kumwa. Hapana. Asi ndoona vamwe vari kuuya muno muchonimo vaitoshandavo veitotenga mabhasikoro aya veitovia pamuzi veibatsirika. Asi ndanga panga pasina pamuzi pangu, inga pasina off, inga pasina chiro. Pfungwa dzamuri kutaura idzi tinonyanyodziziva dzichibuditswa kana kutaurwa nevanhu vati kurei. Pamaiva grade 2 pamakazoti izvi fokofu sekutaura kwamaita maema munhu akura sei? Tingati manga maane makore mangani? Grade 2 ka toziva kuti izera diki chaizvo. Anditi apa tomboti nilipo ndakazvarwa 1987 kuzoguma pamakore aya pama 2005 kuti ndanga nemakore mangani apa makuzvikalkuleta papa kuti ndanga nemakore mangani. Saka kusvika kuma 2005 manga muri grade 2 matosiyakare pa 2005 ini kutotanga todzidza chikoro 2002 kupasa kwangu asi kutanga straight 2001 kutodzidzawo chikoro. Satoti makaenda chikoro mati kurerei? Ndanga ndina 7 years. 7 yes. Saka 8 years manga mamu ndatoona kuti apa
ndoziva chakasata nechakanaka ndanga ndechiona. imi makazouya kujoni mani makore manga? Mujoni muno ndakauya ndina 2007 ndakauya ndina 18 years. 18 years. Saka chikonzero chekuti muuye kujoni yaiva iri nhamo? Yanga iri nhamo yokuti baba vari kutambura, mama vari kutambura, ini ndiri kutambura, anzvadzi zvese pamuzi hapana kana chinhu chindatoona kuti ko ichi mukurarama nokuenda hazvina zvinozondibatsira kufanana naizvezvi. Hapana chiro chindiri kuonekwawo pamba, asi vakatosota nini, baba vakashayikwa, kaka mama ndo varipo izvezvi, asi vakatosota nini. Asi apa ndiri kutoverengwa kuti ndiri kubasa muSouth Africa muno, asi basa rangu zviri kuitika hazvisi kuti zvoda kuraramisa vantu pakati pekuona kwangu upenyu hwangu. Right, taakudzoka kunyaya yamambotaura kuti ndakazonzi hambai Joni umbondozama. Chitidzosai panyaya iyoyo, chii chakaitika kuti muzonzi handei Joni? Chakaitika ndechekuti handiti inini ndini ndakati kavari vayavo, because vakanditora kuti kungatendei Joni vanga vakamboviyawo muno mujoni. Ndisitambawo navo vakati haukudi Joni, ndikati ndokuda ngatendei. Vozotonditolawo ndotoviyawo muno mujoni. Vakati wakuzvionerawo. Wakangouya kutsvetai? Votonditsveta, wotozvionera South Africa ndiwe. Tisati tapinda muSouth Africa, ngatinzwei zuva ramakafunga kuti takupinda murodhi. Makafamba sei? Kupinda murodhi, kupinda mugwanza kuti taakuenda zvinezvi, kuenda kukuya muno. Rwendo rwenyu rwanga rwakamira sei? Chimbotitsanangurirei rwendo rwenyu kusvika musvike mujoni. Takafamba netaxi. Mazuva iwawo kwanga keshanda mabhesi vana mungwamba navana Tenda vaifamba mabhesi iwawo ndokutanga makore aya, ngokutanga. Asi takafamba nebhesi la Mungwamba, takaenda kodzukira kupi? Takaenda kodzukira Pitori. Taguma Pitori kuve taidwa kuti tive muno Mutembisa. Taguma Pitori zvikazwi mari yenyu yatoperera panapa, asi Joni taguma hedu. Takazopuwa mari yachinyi ya 20 rand tokwira chitimera takaenda kodzukira paye kana pa Oak Mall. Tofa Oak Mall tosifamba nesoka kuya kuzoguma muDuduza, ndo paigara. Anditi nini handina chindaitoziva, ndaitotevera iye. Toya zotoguma paDuduza po totogara, ndizigara payapo. Ntamu ndakazoona ipapo yakati kaviri. Chii chakaitika? Chakazoitika ipapo tazoguma akati okay Joni ndiriona here right zvakanaka. Pese ndakozoguma umweni muteguru umweni wakazondigumirawo akati okay ndazviona muzaya waguma. Nditi saka sekuru sekuru voguma pandiri vakati uya kuno uzoshanda chinyi pachipaza pangu. Ndenda koshanda pachipaza piyapo. Pakaita 3 months handina kumbowana muhoro kana. Yeni ndozotolamwa payapo. Ndotofamba ndeitopepeteka nenyika. Asi pakazoguma ndakazosangana nomwe futi musekuru akati iwe nai ndochii checho zvori kuita zvichinyi? Kutotambudzika tekuru, handina chokuita nomatangiro. Asi wakazoti iye kwaari akati viya kuno. Ndakagara naye zvinokwana kuita kuma 1 month. Akati garai
wazowana munhu anogona kuti ungagona kushandisana newe kupawo mari pakupera kwomwedzi, asi unonge uri pano hako because hapana koti ungaenda. Chii chaita kuti musapuwa mari 3 months dzakawanda kamunhu asingabhadhari? Asika andizivi because inini ndanga ndiri mushandi. Ndanga ndiri mushandi zvokuzoti ndizorega kupuwa mari inini ndanga sikazivi kuti ko konzero yanga iriyo chii yacho. Imi mechivabvunza vaitokudii sei vasiri kukupai mari? Vasisi kundipai mari ndezvokuti iye mune wespaza wakaenda kumba ondisiya nochii noumwe wacho unoziva hake ngochii ndezvazvo apa pachipaza paya unoziva ngezvazvo azvo zvese. Ndiwo ndanga ndisigara naye. Asi ndisigara naye iyena wanga muntu unomwa doro, ini ndanga sikamwi doro. Saka aidhakwa ndosaka anga asingakupe? Aidhakwa doro waitora echitengesa rimwe esimwa. Tingati here raitora iri doro iri airibhadhara airitenga? Asi atobhadhara handiti chipaza chehama yake, inini ndiri mushandi hangu. Alright. Saka maybe amufungi kuse kuti hamuna kubhadharwa 3 months because stoko kairi kushota kuti iri kutorwa? Handisazivi ipapo kuti ndakatoka kubhadharwa nei because ini ndakazomukapo ngokudii ngokuchamwa kuti zvakafana musi longo mazuva awandisa ndiri kushanda asi apa mapei yangu haasi kuonekwawo. Saka zviri nane ndiregedze nditsvage kutiko ngazvipi zvinganditiwo ndibatsirike pakati poupenyu. Alright. Ngatienderai mberi, chii chakazoitika mabva? Ya saka zvakazoitika ipapo ndakazoenda kuzotorwa neumwe musekuru futi wanga eshanda paClayville apo station 26 Clayville. Asi waitunga ngumuchini nokusona bhutsu. Asi pakazowanika umwe futi waida kuti atengeserwe kuita market, wakavhura market asi waida muntu wokuti atengeserwe. Asi sekuru yapo vakazwa soko riyana, inini ndakagara kiyana vakanditora ndoenda kuyako ndotoshanda ipapo. Pavhiki wandipa 210 every Sunday 210. Igore ripi? 2009. Tingati yanga yakawanda iri mari? Ngenayo urombo nekutambudzika ndaitoti yaiwanda hangu nokuti ka handinawo chandagona kuziva nokuti kuwanda nokuita shoma. Yakawanda handizivi, shoma handizivi. Asi ipapo ndoti yaiwanda because ndakakwanisa hangu kubatsirika pamba. Ndakakwanisa kubatsirika pamba. Zvanga zvisishota ndaingawo ndoti ko pa 210 yeye pavhiki ndakwanisa kutora 100 rand ndokwanisa kuti ndipedze vhiki ndesirya 100 ye. Asi 110 ye ndaitumirawo kumba. Mama handanga ndisati ndaroora. Mama vanga vari vega ndisitumirawo mama vesi izama kutotiko vatowana kurarama pakati penyika. Asi zvakazoguma panguva yokuti ndororo yomukadzi ndiyo mari iyoyo 210 iyoyo pavhiki. Ndakaroora mukadzi wangu 2011 dziri 30 mwedzi wa10 2011 ndoroora mukadzi. Makamuona kupi? Imomo Mozambique imomo. Alright. Mukatomubvisira mari? Ndakatobvisa mari. Tingati makamubvisira mari? Ya handiti pakunasa kutaura zvokurovora mukadzi ikaizvezvi so. Mukomana wotaura kuti
zvakawanda zviro zvotingada kuti titsanangure ngezvazvo, asi zvimwe azvitogoneki kutsanangura. Asi munge makazvibvisira mari kuti muwane mukadzi. Asi ndandana kuona sako zvitaura ndakabvisa 22,000 kubva pamari iyo kutorovora zvese kuti vandipe kuti naye mukadzi wako 22,000 mechiunganidza ngezvima 110 210. Ndizigadzika anditi zvanditi saizvezvo mukoma ndezvokuti mama wamuntu wachembera ana muntu wanokwanisa kuti abatsirike pakuti aende ochera mvura, because mvura yanga ino long distance kuti uende woiwana mvura. Asi ipapo ndakasvipa shungu yokuti nai chembere yangu apana chaasagona uyu, zviri nane nditozama kutotiko nditowana mukadzi. Asakavanga unoenda kochera kumwa echiviya nayo napa chembere yangu iwana mvura, because naizvezvi chembere yangu iri kutotemba inini. Vamwe munobarwa navo, vamwe ndobarwa navo variko, asi kutarisisa pamagwara okurarama pachembere yangu izvezvi iri kutotemba inini. Vamwe vakatozvarwa variko, vana mukoma, vana tete hatisa kaundi because vari kupi vakarohwa vari mudzimba dzavo, mudzimba musha mavo. Tingati muri mhuri yakakura sei? Makabarwa muri vanga? Takabarwa tiri 7. Ende mwese muchiripo? Atipo ipapo. Vana mukoma 2 vano mudzimba dzavo nevakadzi vavo nevana vavo. Vana tete vakapera urohwa vatori nedzimba dzavo, asi inini ndakazosara ipapo ndisichengetana nachii namama. Vechitova mwana ari jo. Ndozokwanisa kuzoita zvokuti ndiwanewo mudzimai wokuti akwanise kubatsirika mama pamuzi like so. Alright. Saka chii chakazoitika nebasa re210? Chakazoitika nchokuti ndakakwanisa hangu kuti ndirore mudzimai uripo zvino pamba. Mudzimai wenyu ari unono? Zvinezvi uri kanyi kumusha, uri kumusha. Inini ndiri muno muSouth Africa kuzototsvaga zvokuti ndezvipi zvacho zvokuti vakwanisike kutorarama visenda mberi. And apana zviri kunaka nenyaya yekuti kune nzara imwe isikaiti. Ndakaviya muno mugore rakapera 2024 mwezi we3, asi apana chindakamboitawo chinoonekwa kuti ichicho ndaita kwangu kumba ngendava yenzara. Ndandowana chimari chandowana 200 300 wechitofona kweko utoti inzara yega iri pano apa, tomira mare apana nechokubata pano, ndiri naked nazvinezvi. Ndatowana 200 100 ndotogona kutorara nenzara ini. Ndototora 100 rand chacho oro 150 200 ndotochitumira. Anditi munomu 100 rand iri yeMozambique ikana unowana 400 kaizvezvi machenjeho yeiri kuizwa. 100 rand yamuno muSouth Africa Mozambique i4, saka uri 150 unowana 600 Mozambique. Asi ndoraramire ndiri kutoitika pamberi pangu. Asi kama mechishanda mechipiwa 210, basa iri re210 ndakandikubvunza rakazombopera sei? Basa re200 iri rakazopera sei? Rakapera nenyaya yekuti iye ndaishandira pakaita 2 weeks ndikati wese ndipewo mari yangu asandipi. Pakatora 2 weeks ndaihola every Sunday, asi pakatora 2 weeks asandipi mari yangu. Pa 2 weeks yanga ya 420 kuti andipe. Ndotozvona kuti zviri nane kutoti nditozviregera because nyezuro zvinozobara musindo. Ini musindo andokona.
pachiro ndakashanda zviri nane nditosiyana nangu nazvo, asi mazuva ese ndiri kutomuona kuti ndimubvunze zvinondirema azvinei, ani ndakashanda hangu. Sorry. Alright, aramba nemari. Wairamba naye because pa 2 weeks every Sunday sindipai mari yangu posenda kuita 2 weeks asikandipi. Andotoona kuti ko asade hake kuti ko andipe mari yangu, ndotoregera ndouya kuzotanga kuita start kufunda kuti ndita chinyi kuti kundarame pasi pano. Ndotanga kusona bhutsu. Koko maita re ku210. Ku210 ndatengesa madoro, makodringi, mapopcorn, everything zvomuchipaza miya motozwa kuti muchipaza munochi. Unyangeri paza food. Chipaza Saka ndozouya kuzotangisa kutiko ndotofunda zvokutotunga bhutsu. Kutunga bhutsu ndakatanga chiri musi wa9 2009. Munonatsoziya nemadate. Kutunga bhutsu ndokusona bhutsu. Ndokusona bhutsu. Saka musi wa9 2009. Ndototanga kusona kutodzidzira, asi zvinezve ndamanager pabhutsu ndosona mudhara. Ndosona. Asi imimi musati masona bhutsu chakakupa ishungu dzekuti mudzidzirire mabasa akawanda akamunyika. Chakandipa shungu chekuti ndidzidzire kuti kundisone bhutsu ndezvokuti zvokushandira mumwe kufana nedambudziko randavona payapo pakuti pa 3 months ndisikapuwe mari yangu. Dai ndanga ndisisvitira ndega ndisitama hangu mari pa 3 months inga zviri nane. Ndisizvoona ndega kunangati andiri pekuwana mari asi basa riri rangu. Apa unokwanisa kuambawo zvaisiri yako yokuti nomuchipaza muno musikawanikwe mari ndau yekuti ko uri kupa vana madzimai uri kuti chichi whatever. Zviro zvosikaiti atingwe zvake unokwanisa kutaura zviro zvaanoda pakati pochi pabasa rake. Asi izvi ndikati zviri nane ndizvidzidzire basa rangu. Ndaiwana mari andito azvinei hazvo. Zvinonga zvechidai nini. Asi sei makasarudza kusona bhutsu? Ndakasarudza kusona bhutsu. Sei makada kusona bhutsu? Ndozvo ndakato waka kupenda kana kuti sei makati inini ndoda kusona bhutsu? Makazvitori kuti zvokuti kondisone bhutsu izvi ndakaona vamwe vari kutoshanda mabasa iwawo kusona bhutsu vekona kusapraya pamba pavo, vakadzi vavo, vana vavo vari kukwanisa kutoraramavo ngokusona zvimabhutsu izvi muno muSouth Africa. Saka ndikati regaiwo nditevedze zviri kuita vamwe. Alright, so first time yekuti matanga kuti ndapa business rangu manje. Ndakafamba sei? Ndakatanga ndakapuwa kando because pabhutsu zvakawanda zviro zvonoshandisa ipapo, zvaunosevenzesa ipapo. Pane kando, pane chinhu chimwe chodanwa kando, usina ichocho mushopu chikuita 1700. Chinhu chakaita sei? Chimwe chenyu ndozomuratidzai mukaguma uko. Ndozomukombedza chiro chinozi kando. Ndozomuratidzai mukoma kuti ndi ichi. Amtembi 2700 ichocho. Usina ichocho wegadzira bhutsu. Woda kuigadzira sei? Ngoti padoda kuizwa maso. Asi unofanira kuti udire pachiro ichocho. Uwane kuti kutakira kuti soya ibate. Isimbi ere. Isimbi. Soya chineka shape kakaita kebhutsu. Choya chimwe futi chakada. Choya fumwe chinozvima Nipamdera unayeso. Mushopu mudhara 2700. Wotochipuwa chocho. Asi ndakazochipuwa ngove amwe. Vakati ndichi podi watambo. Podi wa chitende
zvakawandisa material anodiwa pabhutsu. Ndototanga ngepadoko zvari kutanga ndakashanda 15 rand, zole chipindu ndishanda 30. Ai makastomari ari kutoza, asi start manje yokuti nditenge material iya yakawandisa kuti makastoma avone kuti apa ndiri kushanda ngezvebusiness rochii rokutunga bhutsu, rokusona bhutsu. Andina start yacho, mare apana. 2009 2009 kutanga bhutsu. Asi ndakaenda kumusha 3 times ndesenda, but ndesenda ukototiko azviite kutiko wawana auto ande zvinoda mwe zvakawanda. Ndandoenda hangu kumusha ndisina kuona chi mama nemudzimai nevana. Savana vari kuenda kuchikoro? Vana vari kuenda kuchikoro, mara zvikaika izvezvi havaripi kuenda kuchikoro ngedambudziko rokuti havana mabhuku. Ndokuti ama mari kutumira kuti ndovatengere mabhuku vaende kuchikoro, mari handina. Koka business rebhutsu business rebhutsu radi kurivona kwangu nini rakanaka, asi start yokutenga material kuti makastoma aone kuti ini apa pandiri ndiripo ngezvesiriasi yokuti ndinogona kugadzira bhutsu, sure ndinogona kugadzira bhutsu, asi material handina. Tingatombodzokei mugore ramakatanga 2009 izvi tamuna 2025 kutaura kuti pane zvimakore zvakati zvinotaura here kuti kubva 2009 kusvika 2025 business iri riri kutadza kureisa mari yekuti mutenge zvacho zvamuri kutaura kuti hazvisukanisi. Anditi zvinofamba nguva nemakore. Kushanda kwaunoita zvinonga zvizisiyana pakushanda. Ipapo pondanga ndisishanda kubva ipapo ndoti hangu ndaishanda nekuti ndindawana hangu yokuti ndakwanisawo kuendawo kumba, asi zvisiripi zvokutoti ngozvokutonasa kutogusikana kuti zvinoda mwoyo zvinotongawo zvatodini zvaita, ngozvokuti ngandiende hangu handii yakwana hayo yokukwira bhesi. Yetransport handiti yakwana hayo. Kusiri zvokuti zviri kunasa kusimudzirika kuendawo mberi nomberi, hazviri kunasa kusimudzirika, asi ndisiona ngokonzero yokuti handina start yakanasa kunakisisa pakati pabusiness langu. Ndaenda kolangarira ngenyaya yebusiness, kufunga ngenyaya yebusiness rimwe roningagona kuita handina mudhara, asi rebhutsu rebhutsu mudhara apo ndogona straight ndogona, asi material handina. Ndichadzoka panyaya yematerial kuti timbodzwisisa panyaya yematerial, but ngatimboitei kakudzoka futi kumashure kuti asi tisiri kutarisa zvebhutsu, tisiri kutarisa zvemamwe mabusiness, imimi palife yenyu chii chamunoti muSouth Africa chakaoma, kurarama muSouth Africa kwakaoma? Nene paSouth Africa kuti pakurarama chakaoma? Life iri kurwadzira pari muSouth Africa? Life pachangu inini muSouth Africa kuti life yangu iri kurwadza. Ndikati hangu iri kurwadza, but handifaniri kuti nditende zvinhu zvisipo. muSouth Africa pachiya chounogona kuti unogona oro kuti kutengisa chiro chounogona kuti ichi uchifamba nacho havana zvomona.
vanotokutengera ne waitengesa foja uitengesa chimazimba chi whatever vanokutengera chero chaunonge wakatobatirawo tofamba kutengesa avana mona vanotengesa chiro chavanonyanya nchokuba akunawo kunotenderwa kuti ube asi vetokubona wetohamba wakatobatira chiro chaunacho vatoona to muntu umutsvaga asi zvinani ndimusupport unotoswera watowana 20 rand 40 rand 50 saka zvino chawagona kuti ko iwe uite mona South Africa avana kana uchizviitira zvemaoko wesizviita zvemaoko ako asi ukada kuita masystem amwe acho because variyo vanoita masystem amwe okuti wotozviona kuti ko wakureswa hapana haungamubvunzi hako imi since mararama muSouth Africa mune here mahwani amakambopinda kuti ndakambovhura hombe pakadai so ndakamboita zvakati asi yeshi ndakazosiya hangu nekuti zvainga zvisingaiti palafi yokurarama mararamiro emuSouth Africa for example toti inini andika kuti ndizotanga kushuta mavhidhiyo dangani ndakambotanga kana kuti nekuitawo kuzama zvimwe zvisingaiti kana kuita madhire madhurura kana kudii ndozoona kuti haasi kubatsira kana kuti unorohwa muSouth Africa rega ndiitaungana zvemavhidhiyo ndokubaise neexample ndizvo ini ndakatomboitawo zvana security chichichi ndisanakuita zvemavhidhiyo ndizvo mudhara wangu ndokuti imimiwo pane here zvamakambozama zvimwe either zvakambokupinzai pamahwani kana kuti aiwa zvamakatoona kuti hazvishandi izvi enene pakutotanga payapo pondataura paya pakutanga payapo pakutoti ndopo ndakatotanga ndotobva ndotodzidza basa rakutotiko zviri nane ndizosonere hangu bhuzu ndisita unoda unokwanisa hake kunisapota asikadi unotoregedza hake asi pamawani amwewo ndakambotanga kuti ndoda kuita zvipi nazvipi nazvipi kana because pafungwa dzangu andina zvidzidzo zvokuti because takawanda maitire evanhu vamwe vanowana mari nenzira imwe isinganzwisisiki kuti ndeipi njira asi otomuka mangwana sitoverenga asi inini hangu pachangu handina izvozvo ndakatotanga kutoti mirai ndizvitambudzikire ndiri ndega pachangu unoda unoviya pandiri ndatosona ipapo 20 rand 10 5 ndogona kurarama tinonzwa kuti nyika dzafanana neMozambique, Malawi, na Zimbabwe vanhu ava vanofarira zvekubata mishonga kuti mabhizinesi akure kuenda kudzin'anga vamwe vanotoromba munozviona sei? varipo vanozvigona zvekuenda kobata mishonga varipo vasikagoni asi pachangu ene handizvigoni munoti zvakashatira pari? Zvakashatira papi? Zvakanaka kavaya vanozviita because handii vari kuzviona kunaka kwazvo asi pachangu inini handiri kuzviona kunaka kwazvo handinazve basa nekuti hanzi kai because inini pachangu self handinaye basa nokuti uyo uri kuhamba nemotikari yakaizwa sei uri kuwana mari yakaita sei ini ndo believe hangu kuti Jehovah ndagona hangu kuti inini pandiri pachangu ene ndiwane hangu kupona nemburi yangu nemudzimai wangu zviri nani zvese zvozonyika ndozviregedza because asi zvangu iri business iri ramuri kuita iri hariite here kuitira kuMozambique? Rine mari here kuMozambique? Rinoita asi pandiri ipapo manje hapaitiki pandiri ipapo hapaiti tochingodzoka kunyaya yekuti saka material ingadiwa kubhutsu ndeyakaita sei? Kuti yese pabhutsu kuti moti ini ndaperera manje apa material inodiwa pa
ndowana masoyi ane mazita, kune basket, kune top nylon, kune Philips. Masoyi ndo okuisa pabhutsu tingati pabhutsu dzemaformal. so ipashwe formal asi itype 3 zinopinda pamabhutsu eformal. alright. Kune top nylon, kune Philips, kune basket. Alright. Asi zvoda kustoka kozouya mahili ane 2 type. Kuno hili deck, kovya hili float. Zvoda kustoka izvozvo. Kozouya hili zipensela. Panodiwa ma-tips. Kune manumber 1, 2, 3, 4 atona paanoguma. Motostoka akatowanda. Motounganidza. Kodiwa tambo. Kodiwa zvitende zvokubata zviya wozisona. Because night iri yega. Povya chibato chokubata ndicho chiyecho. Chiri chega. Tsono. Tsono iri yega. Kozouya chibato chiyecho. Hendo tsono zviri zvega. Unotenga zvakasaparetwa. Chimwe nachimwe wakuzozvidivhaidha wega woguma kubasa kwako. Saka kozouya dye, pane dye inofanira kuti unge unaro dye. Nepolish zvese zvofanira kuti zvinge zvakaperera zvese. Kozouya chimwe chinhu chodana chakagara sokunge sipo tingati sipo hamungaisi sipo ati tingati sipo sunlight iya yekugeza ndiyo shampoo chakagara like so. Mochitora ichocho ne munokweva ndicho tambo iya kuti isafururika. Kufururika tingati iite chilaki igare arisi glue asi glue rirega. Asi apa glue rinodiwa izvo zviri kutaura chinodiwa zvakatowandisa zvekutoti zvese izvozvi zvingaita mari. Kuda kutonasa kutovika nanyi kunasa kutoperera kuti ko apa wakwanisa kuperera zviri kutoda 3000. Munhu obva hanzi 3000 rands. Munhu obva hanzi uyu ashumeka. Uyu ashumeka. Wese anotofamba unotobuya papo eitoona kuti hapana, because hapana chinhu chokuti unondofora utoona ngati okay izvi zviripo. Atorangarira kuti ndoda kugadzisa bhutsu yangu unotouya papo handiti zviro unozviona kuti zviripo. Ungatobhara nekananye kutoleta neprice kuti bhutsu yesidaya hili plus soli yacho ine mari yakati. Zvakaita Philips ine mari yayo, top nylon ine mari yayo, basket ine mari yayo. Asi papo makastama darika unotonga wetozviona, vanonga veitozviona tiko ndikauya pa ndoiziwa zviro zvakanaka. Numa mumashopu varimo vanazvimeka mukati mumashopu straight. Varimo vanoshanda ngebasa rero. Sizitoshandira hangu kunza because ndo vantu vokutotambudzika kundotsvaga kuti kuonga zvipi zvinoronda hwema. Aiwa totenda. Saka kumba mati kune vana 4. Nemukadzi. Naamai. Ende zvino hazvisi kubatana. Hazvisi kubatana. Vana vakura sei? Vanotokura anditi kumba. Kwele kumba vanopona kurima. Anditi kurima mudzimunda vanorima. Asi kutangira gore rapera. Gore rakapera iro 2013, 2004, 2024, 2023, 2024.
inzara yega atiri 2025 uno inzara hakuna chiro chokuja asi ndo izvezvi mararamiro angu mundaramo okutiko ndatowana oro 100 rand oro 200 zvotofanira kutotiko nditonasa kuteonesesa kuti ko 200 zvofanira kuti ko zvizwe sei because kumba ko kune nyatwa yenzara hakuna kana chinhu wetofona vanotonga vetokutandamiza nekubanzira kutoti kwa hakuna chiru kuneni takamuka hedu asi zvokuja hapana. Vana ava manje vane mizera yakaita sei vakura zvakadini? Ya vana ava wekutanga ana 13 years wechi2 ana 10 we3 ana 8 we4 ana une 1 year 4 months pakati apa kuri pomwe wakamboshayikwa yanga iri 5 umwe wakashayikwa ane 1 year 4 months. So ukutanga uyu ane 13 musikana mukomana pane musikana here? Pane musikana una 10 musikana. Imi amuzvionawo here kuti dzimwe dzenguva vana vedu ava vanogona kuzoita pachirungu tinovati ma-early marriage ekuti mwana arohwa achiri mwana mudoko. Unoona kuti mwana ane 11 kana kuti ane 14 atoko murume zvichikonzereswa nekuda kwesituation nhamo inenge iri. Hamuzvioni senge ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa? Munozvionawo sei? Ya izvo zvinoita asi pakurohwa kemwana wechikadzi kuti kuwarohwa wachada zvine maeji zvine makore anofanira kuti ngaroorwe wakura aende wozvivakirawo musha wake because iye wakabva mukuzvarwa asi ngaende wozvivakirawo musha wake azvarewo because wakabva mukuzvarwa. Asi tinavo vana vechidiki vari kuroorwa vachiri vadiki. Ya izvo zvokonzerazve nyaya yekuti anditi pakutanga mwana kaizvezvi system yayo izvezvi unotozvara mwana otomurera okula asi etanga pa 10 years ziva kuti ko pano makonzero manje zvanonga osida iye imwe amusazvigoni unotonga otoda zvake nemasystem ake kuda kukuza ndingati chi kumuranga kuda kumuranga ototi ko iwo zvaunotovereketa lezvo hazvishandi asi motomuregedza motosoda mototarisa motoona nesystem chacho chiri kutoitika pararamirire chikare naizvezvi chero kumabhaibheri kune testamende yekare kune testamende zvese zviri kundofamba zvitsva nezvitsva pamakore azvo asi hazvinai kuti wagona uri kuti right. Tisati tapedza edu nyaya yedu tisati tavharisa nyaya yedu mataura imimi pandabvunza ndikati makauya sei kuJoni handiti mukati takakwira bhazi tikasvitswa muPretoria but anombozwawo kuti zvakambofamba sei kuti muzokwanisa kusvika muPretoria. Maiva nepassport here? Makafamba sei kuti musvike muPretoria muJoni macho makambosvika sei? Ya apo ndipo ndataura papo kuti paboda paripo vantu vanotoshanda ngesystem iyo yokudi yokutoti moto fohla. Asi toda kuzwa kuti imimi makazvimirira makafohla sei makanasa kupinda sei? Apa takato buda anditi muri paboda straight police zinonge zitoripo apa asi pale makwanza avana anditi paboda pyapo pane ndau dzinofamba vanhu dzotofamba vanhu anditi saka
pane vanonasa kuziva nguchi ngemakwanza okuchiko anobva uko seri anobudira uko kuseri, asi ndivo vanomudarikisa ngenzira iyoyo. Vechimudarikisa nzira, asi munenge mesi vabhadharwa vanoda bhadharwa ndikondakita wamapa mari. Asi unomudarikisa kuti angatihambe kudai, ngatihambe kudai, ngatihambe kudai. Imimi ibhodha ripi ramakayambukira rinozi chii? Matipot. Martipot. Alright. Saka Martipot inotoyambukwawo nemvura ere zvinoitwa kunana Beitbridge, because nyaya dzatinonzwa dzizhinji dzacho ndedzekuBeitbridge. KuMartipot kutoriwo nemvurawo inoyambukwa ere kana kuti munongoyambuka ino musango? Kana pabhodha reZimbabwe vanoti kuripo kumwe kunodarikwa asi modarika ngemvura inozwi Gurugudheya, asi ndiri kuita wangu kuzvinzwa hangu. Asi handizo kumbodarika ndiko inozwi Gurugudheya, asi murambo une mvura. Imimi paMartipot pamakayambuka pane hapana mvura. KuBeitbridge tine anonzi maguma anoti chero muri kuyambuka nevanhu venyu vanotoziva kuyambutsa ivavo. Vanhu vanotobudawo musango, matsotsi anouya kutokubatai kutorera zviro uko variko takasangana navo asi vakarova uhuyawo hwedu huya kuti ambusa vakamurova zvikazi iwewe zviri nane kutoti ava vanhu vako ava havakuendino usavadzotsera, asi uya kondakita wakaimira vanhu vaya usavadzotsera. Iwe uri kuramba kutiko avape mari yana yeshe uri kuramba nayo zvokazvo zvakanaka. Iwewe wakuenda vanhu ava vanosara pani, tesi wapeapo tinozoita sei manje, because hatina kwatinoziva kwatoda kuzoti tiende. Saka makasiwa wakapedzisira akazobudisa mari yana kuti tikwanise kuzodarika ipiya, asi taidarika kera kwakaenda kuonesana nakondakita kazo mari yayo wandipa ishoma, haadi kunanga kutiko mari wapa vana hwindi pakati apo. Ko imimi mamunokurohwa kana kutorerwa zviro? Apa vakarova because handiti vanga veda kuti kana one by one ngabudise 100 asi mari yese yomapera kubhadhara transport kutanga. Muvi apa meda kuti ko mujambe bhodha mobudisa futi imwe matoperehwa. Laki inini hangu andina mari ndakambotombosala kana nayona, ndakazotiko ndaguma muSouth Africa nzara nditsvake wokubvunza hapana. Woda bvunzani? Zvakakutorera nguva yakareba sei kubva ikoko kusvika muSouth Africa? Tingati mahours mangani, madays mangani, maminutes mangani makafamba rwendo rwakakura sei? Kubva paikana kubva pamatipoti kana kuti kubva Mozambique kusvika muSouth Africa takatora 24 hour kusvika muSouth Africa. Kusvika muSouth Africa 24 hours. Alright. Ndambonzwa muchitaura zve7 days. 7 days kutanga anditi muSouth Africa munomu ndafamba za 4-5 times ndere kutanga iri. Idzo ndokutanga pandakapedza 7 days. Asi izvezvi mukabva nasi mangwana muri kutosvika. 7 days maipedza muchiita sei? Handizivi, handiti taxi driver ungamuudzai kuti uri kuitei. Ziva kwaari kuenda 7 days ari munjira. Munofambiwa 24 hours. Mairye hapana, like inini handina chendatorya. Takati taziguma pamashishi vakatoona kuti ko munhu unozotifira pane nenzara. Vakati ngamaorange vamwe vesindipa manalikisi vamwe vetondipawo nditokwanisa kutoti nditowana kutombo gunya handisina neplan.
mari yese yapera. Mutaxi mune mumbori nevanhu vakaita sei? Vakadzi, varume, vana? Vakadzi, varume varimo. Asi kune vamwe vane tsitsi vanotoona kuti munhu uyu wakutambura izvezvi munhu. Because enene pachangu hangu andigoni kukumbira chinhu kana nzara yanibata sei andigoni. Asi ndoti Jehovha kuda kweitai. Kumabhodhi akafanana neBeitbridge. Sorry ndocharamba nichirefera neBeitbridge. Inyaya yekuti tinonzwa nyaya dzakawandisa dzekuBeitbridge. Bhodha rinobva kuZimbabwe richipinda muSouth Africa. Vakadzi kazhinji kacho matsotsi andambotaura maguma anowanza kutora advantage kuti kana mukadzi ari kuyambuka nemvura vanobatwa chibharo kurarwa nawo vasingadi by force. Kwamaifambawo kumaritipot kwamunofambawo kune mataxi akasiyana. Ndaizvinzwa kuti kuripo vaizviita vanezviita vanezviita. Mimi hamsari mambozviona. Inini kuti ndakazviona andina asi vanozviita. Vanozviita izvozvo vanozviita. Anditi muntu wechikadzi mechifamba because pamunongena ndiko anditi hakuna manzira amwe. Nzira yacho 1 oro mungaona 2 yakatodarika yakapfuura estate enda kwaidi kutenda hayo. Amutooni kuti kwairi kuenda kuri. Asi apa mukatarisa futi kumuri kuenda amutokuoni kuti kwatiri kuenda kuri. Asi apa muri kutofamba henyu. Asi pa muntu wechikadzi manzi. Chese chatovunzwa papo kuti ndoda kuti oteta unondobvuma because apana chaneteta chero yeo murume unondobvuma zvousika ufanele kuti ubvume. Nekuti awakwanisi kuziva kuti ndoita sei apa. Uri mugwara rokutongwa nemunhu uya unoziva. Saka wechikadzi straight zvese unondotenda hake zvese ngazvizwe hazvo. Saka idambudziko rakakura mashi pakati pevanhu rakadaro because panodiwa mapassport acho futi ukariwana passport racho zvodwa kuti 1 month unodiwa kuti uende paporter gate oguma wopuwa mazuva visa permit yacho every month. Saka mari yacho unenge uchiona kwari every month yokukwira kuenda 400 kuguma paporter gate 400 kuya 1 days 800 mwezi wapera 800 paunogara udwa kuti ubhadhari uri kuda kuti urye kumusha kuri kudiwa mare yokuti vana nemudzimai vakone kurarama. So muri kutongoona sekuti kusatoita passport kwacho kuri nani because rinozotokukostera futi. Kuita passport kwakanaka nyenyaya yekuti anditi mubvumo unofaneya kuti zviite zvakanaka kuva une passport kuitira ramangwani kuti ukafa nekuti andiri pekufa aupazivi oro unoshaswa nemotikari munzira asi une passport vanokwanisa kutora voenda kudini kuti ningi unofa nyika yakati wafa ipapo nehama dzako dzatozvizwa kuti wafa munhu uyani asi usinake ndozvinyenya hedu ndikuzvisarudza because ndo chinhu chisina asi polisi atingazondi polisi ndo basa ravo. Mutembo unga uite. Saimini makazoita passport. Nene mapassport ndamboshanda nemapassport straight asi mapassport yangu asina chinyi akapera makore. Saka tingati vanhu vechida kukubatsirai matauro kuti muruda material. Tuti vanhu varuda kukubatsirai. Vanokubatai sei? Phone here. Phone ndinayo. Phone ndinayo. Saka zvishida kuti vandiwane vakavaya vanoda havo kundibatsira. Ndikati zvakaita kwamuri imwe mukoma.
kauya hake unoda kundibatsira chero chaanogona kuti andibatsire ndezvacho poti atransfer imwemwe amungagoni kurega kusuka pandiri moti naizvi zvibatsiro zvako zvakauya kwandi izvi. Asi munobvuma here kuti tingakwanisa kuzoisa nhamba dzenyu pascreen kuitira kuti anoda kukufonerai direct anongokufonerai? Handiti? Tichivharisa chirongwa, imimi since makabva kuMozambique kuuya kuSouth Africa, munofunga here kuti makaita sarudzo yakanaka kuti munoti asi zviri nani zvandakaita than kugara kumusha, kana kuti munoti dai ndakaramba ndiri kukanyi? Koda kunasa kutozvitarisisa kudai angu ndiri kanyi oro ndiri muno ndombozviti zvakangofana because ndiri kanyi hazvina zvinokwanisika kuti zvinogona kuti pamusha vana vagute nemudzimai vagute zvakanaka zvinotogoneka hazo, mara hakusi izvo zvakanasa kunakisisa. Asi izvi notodiwawo pamusha straight mosvo kutenda wetoshandawo wechitoviyawo watowana zvaunotoona kuti izvi ndizvo zvinoita izvi, weitoviya weitopawo mudzimai nevana pamusha vetowanawo kuva vane advantage. Saka wakandogara ipapo mozopedzisira motogara meitotukana nozvisina nebasa rese ngekuti iwewe hazviite kutiko ugara nemudzimai 10 years makatogara pamusha or 1 year muri mese all time, hazviite mudara wangu. Ko imi mataura kuti chakaita kuti muzobva kuMozambique mechizoya inhamo nyenhamo plus kunocherwa mvura, vamwe vane mabhasikoro handina. Saka imi izvozvi vana venyu vari ikoko ende muri kutaura futi kuti kunocherwa mvura kwacho kure, makazokwanisawo kuvatsvagirawo here mabhasikoro amai? Handina nebhasikoro, hapana. Bhasikoro ranga riripo asi rakatofa, riri kutochota zvokutoti ritogadzirirwa kuti rikwanisa kufamba kuti vende vochera mvura. Kuchikoro futi kwavanochija zvinodiwa kuti vatore 2 hours vesenda ikoko, hakuna nebhasikoro rokuti vakwanisa. Asi kuchovha vanogona but bhasikoro hapana. Kuchikoro pano distance 2 hours ngetsoka, vana vane 13 years 10 years 8 years vohamba long distance yakadai. Asi vamwe avo vane mabhasikoro vanotoenda nemabhasikoro, asi ina handina. Aiwa, tichaisa nhamba dzenyu sekutaura kwataita. Kana pane munhu anenge achida kubatsirai achakwanisa kubata straight kana kutibata isusu. Tichikuupdate kuti zvakamira zvakati. Kufara kunge tanga tinemi pachirongwa chedu tichikurukura nhoroondo dzeupenyu kurarama kwatinoita muupenyu. Mungaa here nechamoda kutaura tisati tavhara? Ini icho ndingada kuti nditaure chiripo ndechikudai. Asi kutambura kwatiri kuita isisu vanhu, takawanda tiri kutambudzika pakati ponyika. Asi zvinokonzera nei? Nhamo inombokonzerwa nei pamunhu kuti ionekwe iripo? Nhamo inombokonzerwa nei? Ngwanga mubvunzo wangu. Nhamo inombokonzerwa nei kuti ionekwe pamunhu? Muri kubvunza. Saka mubvunzo wenyu wakanakisa chaizvo. Isusu hatingakwanisi kudayira. But vanhu vachange vachiona chirongwa vachanyora maanza avo, mafungiro avo kuti vanoti kudii. One of the days, rimwe zuva kana kuti after tabuditsa episode yenyu chakukombidzai maanza kuti vanhu vakapindura zvakati, muzombunzowo anza. Kusaziva kuti imwimi manga mune anza yacho.
paanze kuti vantu vanotambudzika nei. Yeah, inini anza ndinayo asi andinangi. Anza ndinayo. Yakatonyorwa. Yakanyorwa kumabhaibheri. Yakanyorwa handiti pakanyorwa kuti ndasika denga nenyika asi ndasiya nhamo nematambudziko. Ndezvako iwewe munhu. Asi ngokutambudzika kwaona ngawe seita unoti ndikutambudzikira chii. Asi zvakanyorwa kuti usatambudzika pasi pano. Asi zvoda kutambudza munhu izvozvo. Kuti naye ndeitambudzika pakanyorwa nhamo nematambudziko. Baba munoenda kuchechi? Handienda kuchechi asi handiendi hangu. Munopinda sondori? Inini kusondwa handiendi kusondwa asi mabhaibheri ndomada kugara ndakatomafunda because ndokona mafunda. Asi zvese zvinoizwa kuchechi ndozviona mumabhaibheri. Zvese zvinoizwa pachechi ndotozviona pamabhaibheri. So ndotofunda hangu ndotofanda toona kuti zvinofanira kuti zviizwe pachechi ngaizvi, zvinofanira kuizwa zuva resondo ngaizvi naizvi. Handigoni hangu kuti ndizviite zvinodiwa mutemo webhaibheri, but ndiri kuzviziva kuti zvandiri kuita apa ndiri kureswa bhaibheri riri kuda izvi. Aiwa, ngatisasanyanya kurebesa chirongwa chedu. Tinobonga nekunge tine imwe zuva ranyamushi. Ndinovimba kuti zvamunoshuvira nemwoyo wenyu pamunofungira kuti musvikewo mulife, uye futi dai Mwari atikomborera tawano vanotambanudza ruoko kuti mukoma tikubatsirewo nechakati nechakati, ringava randi rimwe chete harifanani nokushaya. Muitirwe zvakanaka. Ndinobonga hangu, ndinobonga kudai Jehovha Mwari kudenga, imwemwe Baba mukoma wangu, dai Mwari vakomborerai pazvese zvotiri kuchumba ndizvo, pakati pazvese zvotataura, zvotagona, zvotaresva, zvotashayisha, zvotanasa, tizvipire hedu kwaari. Iye Jehovha ndiye wakusarudza kuti zvanaka nezvashata topa iye. Aiwa, totenda. Maimana ndiwe wega wandinoda kusvika mukufa. Maimana ndikuitirei ndokuitirei, kuwakandityise ndikuimbire. Iwe ndiwe naka kunaka kunge uriwe shuka, zvimwe zvese hazvina basa kana iwe wasvika pauri ndakabuda chikokoko. Pana wandingade kunze kwako. Maimana ndiwe wega wandinoda kusvika mukufa. Maimana ndikuitirei ndokuitirei, kuwakandityise ndikuimbire. Across the Border season 2 1 Linda take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika munyumba Karemera hama mufumure, chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so. Handinanyendirere chinorongwa nemando wanizile nimone munondo wacho. Chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire. Pamuchasimudza vamwe mukuru vandira. Tichifamba nemuziroti zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Ndimire opa
angofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutranspota. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari paitesa musika ndobva vato neziro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontri.